Indonesia. Which king? I jump the things. What I had to write in the joke. But you know, you can't talk in the story. No, my name's Room Gopachin. I must see. I must see. No, Mamma, I have only on the Gaba. So I got a computer. Wait. Saka crocodile pamukadzi and then in the strongest bite force. So don't go right. Go back to the No. Very basic. Ano munozopinda muchitora mazaya. Andiri munera shumbe. Yes, language yes. And when you go not a language, I'm not a shown English. Yes. But a garway, carry crocodile. It's all. Anyway, who was it? Who was it? Oh, yeah, men of future. Carway. Yeah, I do. I was surprised. What does it? I don't want 1 month. 1 month. Yeah. She 1 month is she? Yeah. Now December, no. It's all. Anyway. I'm not yoga man. Yoga. King Cobra. Inozoreba kuita nyoka yakareba kupfuura pane dzinouraya. The longest venomous snake akachiri kamwana King Cobra. All right.
Ndinapa pane corn snake. Deep. Ndirapo pakona po. Oh, Yoka iyo. America kasa Iromi. Apa patina yellow red snake. Uraya uyu. Mzada kuibhata bhata. Zvaisvika kuviri. Carbon viper. Usikamuidzikira sei makaidzikira raiti dzakawanda Light ndora ratofa. saka kuda kuti ruma here kako inoruma nditi Inouraya. dzinouraya kwete kuruma Ne 6 dzimwe dzoko. Apa tinotumira ground go from Madagascar. inoruma futi kai inoruma Aiwa Iromi inouraya nekumonera kasi iye airomi ndo yatobatisa vanhu. Chindochiva ichi. ichi ndochiva chaicho chinonga munzvuke richi chinokura kusvika level iri tangora chitukutuku Saka pamvura iyi ndakangana zvegara zviya dzinoswima kana kuti ndeyekunwa. Pane dzinoswima pane dzinonwa. Ndekunwa. Okay. That was big snake. Zana apa tine olive whip snake. akafutaka chingo kuti mhapotoini Nena apa tine mapure. ndoro kumamisha chairo iro yaira nditotoona rione zvekuri Black red snake. Iyi black red snake ndeko America kasi. Aiuraya. dzine mazina here Nyoka vaitisa mazino within 72 hours nokupimira mama. ndoniva zvirirokirorozve Irikakurise. runzi chiroro White lipped python. iro diwo inouraya sei Inomonera. Saka asine vana 3 nyoka idzi. Magabon vipers. Dzakangofanana nemazoomba zvidiki. musoro yecho michatoipa iyo ngetotoruma semwari wazvoga zvaitika iwe yatorova papadhoo ida kutouya kuzoataka saka dzipwanyere doi Nyoka. inozii Bona kuchekerera kwairi. ichi Nyamafingu snouted cobra, banded snouted cobra. saka kune cobra ikasiyana nesina nengu iyi Iyo kai makure. yeblack iyo but yakadero kutabepa kuti mabhaibheri pakapauriri Aiwa zvakasiyana. Iyi ndo saka ichitonzi banded snouted cobra. Mungu same type ne kasi mungu ndeye brown. iyi inenge nehasha because ida kuzama kutochera muzasi kuzvona And then iyi western diamond rattlesnake. iyi yakatovata Ekucalifornia kumadesert inobuda mamuvi. hamuna chunhu Forest cobra. iyi yakatogura ndiri kuratidza toona kublack kumashure uku Ine neurotoxic inoaffecta nervous system saka inouraya. iyi kai Yeah. saka inoataka nekumashure uku Aiwa nekumberi. saka black iyi chatozongoita black iwo semuiri Aiwa ndo zvaivora. iyi inotange iri cool Ndo inotobatwa. Handeidai. Handeidai. iyi saka ichorumisa chose Inoruma. ichibatirwe Tiri kumbira wakuibata shama. iwe ichinzi inoruma Aiwa. Tinomboibata. Handi ndiyo manositibatisa here. ndiyo handimatirioruma ngatara chokwadi airumere monyoka Nekutarashwa inini ndinoita kupai kana ndaona kuti nhasi haisi kuruma. Nhasi iri sei? Handisati ndaitarisa. hatibati hedu iyi matinonzi chii Miracle rattlesnake. kumusoro wacho iripo iyo Gabon viper futi imweni. saka mune magabhani akawanda unokoneiwe Iyi votamuka sindika cotton mouth yekuamerica. Very aggressive. inotooneka Nehasha singaiti inouraya cytotoxic inouraya ma-red blood cells ichikonzeresa tissue damage. asabati nyoka yawakanakamwa uzonzwa vauraona nyoka yako kuno Ring-necked cobra kana ma-wrinkles. kakadika ndi Homestead.
Ndo green mamba. Aiwa, inonzi boomslang. Sonoran mountain. Ona gara pakana mavara. Chazirota nhasi. Rukuni ndo rukuni rwokumamisha karo. Apa tingati dangerous zvakadii akava. Akakanga kuruma kana poison isina kana kubatsira. Nonzi hematoxic. Unofa from internal and external bleeding. Oh, kwaka kari mukava kakakashikaira. Kababy forest cobra. Koi. California king snake. About the one sweet viper. Shwarisa kudaro. Right, zvaviti. Right, saka tati ichi. Rowandire, black mamba. Tomboona kusati kuti rewo. Ndorowandire. Tati mati makure makure cobra, rowandira ndochi. Ndo black mamba. Nyoka inomanya 20 kilometers inomira nemusi yokurova pahongonya. Ikuoneka zvayo. Yeah. Green mamba. Ndo green mamba iyi. Sizotangofanana fanana kamwe. And then we go on constrictor. Kuta fundu chene mazai ba. Zebra crocodile. Oh, kuma kama isiri umu. Display. Wanenge achashande. Ndikukuita kuiprovoka. Ndombungwe. Alright. Otaki. Umleji. Anaconda. Anaconda le. Ndabona ndakuta anaconda. Iwe ndo anaconda MTV. Yeah. Ndikafunga video irereka ndinotoichwa. Anaconda maya. Ndosaka ichikula iri munhu. Ndakubeba window. Tiki. Yaone imweni. Wewe umunhu wakuita kumona. Bona. Pamusoro chamwana. Ni ayi inonzi chi? Reticulated python. Anaconda futi yoyo. Aiyo, idzachinja nzara dziri kupoya idzi dzakabva dzara yako noko anaconda kapoya neyako yakaenda. Saka wodzongodzwa dziri kwadzo. Adziri. Wait a minute, kana idzi dzichipoya dzichibora kudai so hadzipori here beauty. Kuya kuno. Aiwa, iyo ichickboard kuno kumudhuri. Oh, right. Iri gazike. Ochi display. Ichi. Chickboard. Kutogadzira umu. Unozidai. Yosemesa Jesu. Asi wanodyiwa here? Ndinodyero. Hamta vanodyero. Kubhinga ndo kwanonyanyose. Kubhinga vadyere. Kwezofidwa ne? Nemakonzi. Then Pacific rattle snake. Tine mole snake apa. Unomapinza Okai. Bvunzo vanaka chaiwo. Ndakatozviwisati munopinza sei chikafu. Tovhura. Musamodi modzitaimira dzakavaya. Aiwa. Kutongopinza. Zile 13 years. Oh, mwezi. Saka zikuti kusaizi yakurubaza mutasira. Haka. Ento dzidedza chepa. Zvidedze. Urezi. Ote wotona mwe. Handiri munera shumbe. Yeka kushitikira kusawa. Nyama.
imwe yacho yasi kuzona kune chikafe inenge yakaguta inenge yakaguta yadzoka sokuti amhanya saka maladies esani maladies Laila Nashajo 13 years but adzimboti vicious kuda kudla chimwe chimupfukawo pana mpuka inopinda kanyaya mama waya magese aliraramba kusimuka dzakagotisa shedzo rito shedzo gara rogona ngodya half yeweek yapo itinzi rogona kudyana over 150 kgs per one sarogona kujamba half ive body length yake aiwa ngaendayo ikoko kwari muri kuchatoi angadzidadamire chibva kudiriizoto ndainocha ndikutya hayi haijambi fensi unoona yatotora chinhu ndechacho kujamba rekuhanikira vari kusaidzi vadikula chibva kukuti vasabatirinofanika kuenda kure kune vamwe ane musoro mukupa chinhu namaziziyo inamumamwe chayasomaonera nzichi tagaba savanenge dada kondojina saka crocodile pamukadzi ese ndene strongest bite force tototi ungonzwa ukobata kakumba chikoro ari nemabhonzo zvese mazhinji ma3 meters haje musoro haizogona kushama kuti
izwa statement anizokauya imomo chibva tokokuwanira pauri musoro ite zvimwe zvese kubharura chenjere kudaikuira average lifespan ma 65 years ona mamwai ngomone Nachama mromo kuzama kuridizai. Oza moto sta pepo. Kuira kashama mromo ndiri video rimwe ramukura kuti kurindisa iti. Iya sene nhumbu. Aiwa. Kuguta. Kana ita nhumbu zai yanyangu yakakandira mazaidi ngaridzo. Onke imbozo zvanakufika. Ndiri kuti ndinoita nhumbu yozvavo rimwe munozopinda muchitora mazai andi mukati umu hawa kubata chamuyozo Sarura pa. Aiwa, umesongoleza hiyo. Wo chinozopa. Umakongombira zviko. Ani BCD. Angiziko isikulapwa. Maomba manje anana profit manje. Murungu chiratisa gari hombere. Vangodzoti ashama. Akara akawandisa gari ura. Ini makal mangani yo. Yes. Sakare sikatotengesa kuti ijikira hizi. Gari maomba hatiwatengesa. Madeji groups anotengesa from 5, 6, 7, 8, 9. Amwesa akanakura anomirira kupri. Hazisiri kutengesa. Uchimuona umota ndo musina chiuveza chiaubhino chegabe sachoda mwasi ndakuna muchiridza muidisenoma aitota izvozvataira umo mune kadhafu akadaiso kasikane 55 years wapakasanaamukasana makazhinji iyo nyama yakatoiswa 2 days ago akana basa nani saka nodlei zvanondikira kuti dazvanogona kutorova kana gore risina kutoziva rinenge richitoshandisa energy yarinaro iroro rozodyawo kana rakuziva kuti koko kuneyo kokupedzeza nenamo umu mwatida munona nomune ma 4-5 years ndo age inotanga kurayirwa kugadzira shangu mapesi maona mushoko dai watotanga kuda kuisiwa uchikona kundava vanhu kuti muneiumo kana kuti usvetuku ndosaka ndauya kunovisemi makaro anu vari umo neumo masemi makaro saka pamutisvetuka panoyezokuona zazvetuka anoenda musoro anoona tichisvetuka kudai saka mazaya momahechesa tinotora 10 beta tega mohecha arigarinzi kukodava famba kwadii ne 35,000 makare muno 35,000 zvidoko nezvikuru nemachemberi every year tinayo kusvika gore rimwe lakirani makore mangani para pachika muchena 7 years saka kuya kuzodi zvona vanhu here chaibvapo rigoni kuva mujambirwi iri kuti nyame gari ndoyega mhuka inoona munhu sechikafu
handiti apana chikafu kapo hanzi ndaimi chokwadi kuti makarwa adinoisi kuti ukataura seizvozvo zvaanonzwa kuti pane munhu achanoisa ane good sense of hearing chete ndozvandoziva. Pane garwa rataona richibuda murwizi tiri padhuze neparwizi tasariona rakunyanga but anga maaidzera mazikuru atete rinengera kuti rinonzwa kauti icho chikafu saka kokumirira kwatako kana tichiona munhu anenge tichiona dibega kuno muchomwa saka ma45 years ama3 atabva kuona awa ma45 awa ma3 3 years Vamos, vamos, tengesa. Awawandisisa maizinoita sehoe Aya, mati makuri nongana. Idea, anjei. Kunoga amashuku. Saka makasera. Kubona muri kuti break. makara akazara pazo. Womuzasoma. Uyu. Ari kutika zuva. Saka uhunuko. And then I think about 40. What is? No, no mazai. Mazai anode ndiri panguva inechete pabhori. Na usually mna September. Anode mna September then also mna December. So now pakuzomabudisa umu mudzimba munomabudisa sei? Vanoshandisa magetsi manje. Nogwinya. Anopinwa nemagetsi rinenge rakaoma papa ndopaunobata. Amaso acho kuvhura muromo harewi. Ndopaunobva tichi. Ndobva ratosvitwa risati ramuka. Ndopakapera sangano.